Tanganeropa chitsauko 19. Tanganeropa zvaakanga angogara umambo chete akabva atanga kudzidzisa varume vemunyika make kurwa, nokuti akaona kuti umambo hwake hurarame aitofanirwa kuti ave nehondo yakasimba kwazvo. Munguva iyoyo kwaingoti mambo ada kuita hondo nemumwe mambo aiita, hapana aimurambidza. Vanhu vake vakaziva kurwa zvokuti dzakanga dzava nyanzvi chaidzo. Izvi hazvina kufadza mamwe madzishe akanga akaganhurana nawo, nokudaro vakaisa misoro pamwe chete kuti vamuparadze, asi vakamutadza. Ivo ndo vakatoparadzwa. Tanganeropa zvakaona kuti madzishe ndo zvaakanga achida kuti amuite, akabva atsunga mwoyo kuti akunde ishe oga oga. Kudaro pfumo rake rakazezesa vanhu zvisina akamboona. Mamwe madzishe aitya akakanda mapfumo pasi asati asvika. Mukurumbira wezita rake wakapararira kumabvazuva nokumadokero, kuchamhembe nokumaodzanyemba. Kumaodzanyemba umambo hwake hwakayambukira Hanyani, Mapfure, Munyati zvichienda mberi ikoko. Kuchamhembe hwakayambukira Mazowe huchienda mberi ikoko. Madzishe ose emuno akakotamisa misoro kwaari. Muno varume maimbova navarume, asi nhasi vanhu vomuno havanyatsoonekwi simba ravo. Hazvinei, tose tinoziva kuti chinokura chinokotama, musoro wegudo chava chinokoro. Zvose zvataurwa izvi zvakaitika Jiti kana Murozvi asati ava muno. Tanganeropa zvaakanga ava kuda kuva harawa, akaita munin'ina wake uya mwana waamai vake akapunyuka rufu rwokuisirwa muti unouraya, runova ndo rwakauraya amai vake. Uyu munin'ina wake akanga asiri jinda chete, asi kutoti aitomubatsira kutonga. Zvehondo zvose zvakanga zvava mumaoko ejinda iri, nokuti iye akanga ava harawa. Iro jinda rakatenge rave nemhuri yaro. Munin'ina waTanganeropa akarerwa naTanganeropa akamurodza. Akanga achimuda zvisina akamboona. Iyewo munin'ina pakutanga akanga achida mukoma wake. Asi tose tinoziva kuti munyika muzere nemhesva mukono. Mwana uyu kana kuti jinda iri rakatanga kufurirwa nevamwe vanhu kuti rivenge Tanganeropa. Izvi zvose mambo akanga asingambozvizivi. Munhu chaiye akasaka kuti azovenga Tanganeropa ndiye hazvipere. Uyu murume akanga asingashamisi. Aiva murume mupfupi, mutete, ane meso akapinda mukati seenyuchi, ane kasoro kakanga kakatenderera senhundurwa, asi zvakanga zviri mukasoro aka zvakanga zvakakomba. Rimwe zuva Rwiriko, nokuti ndiro zita rakanga riri zita romunin'ina waTanganeropa, agere zvake pamumvuri, kamurume aka katataura kakasvika nepo. Ndisvike Changamire vandyire. Regai kudaro vasekuru, nekuti mambo akazvinzwa hapangavi nechakanaka, tingadzoke tovengana. Handina mhosva nazvo, kana paine chaanoda kuita ngaaite, haangaswera achitimbunyikidzwa. Tinozvireva isu vana hazvipere. Anoda kuvanza uipi hwake achiti ndimambo, ndimambo iyeyu. Ini ndinoziva mambo mumwe chete, iwe hapana mumwe. Ndiye mambo wenyu mose, nokuti muri vakadzi. Makatorerwa umambo, makatarisa navamwe varume pari pamusana pokutya. Zvino hezvi mava imbwa dzavaranda venyu. Chokwadi, dai zvainzi ukomana hunodzokerwa, ameno, kuti ini ndaita sei chaizvo. Nhai vasekuru, muri kuda kuti ndiitei? Kuita sei? Ndiri kuda kuti utore umambo hwako. Ndichahugara kana mambo afa. Anofa rini munhu akamedza nhombo? Vachinguno kutaura kudaro, Tanganeropa akabva asvika nepo. Kamukuru kaya kakangomuona chete, kakabva kamuti,
Masikati changamire, Tanganeropa akadavira ndokupfuura zvake. Rwiriko akaseka zvake nechemumwoyo nekuti akaona kuti munhu akanga achiti haatyi mambo ongobvunda. Mazwi akataurwa navakuru ava akamutambudza kwazvo mumwoyo. Akatanga kupishana nepfungwa. Ava vakuru vataura zviri munzira. Umambo ndo hwangu, ndinofanirwa kuutora. Uyu munhu akatora umambo hwangu auraya mukoma wangu. Munhu uyu kwandiri mutorwa. Kuti ndimirire kufa kwake zviri kure chaizvo. Chakanaka ndechokumuuraya chete. Mushure mamazuva achifunga kudaro, akaenda kushamwari dzake dzakanga dziri machinda kunobvunza kuti dzimubatsire kurwa ushe. Varume, muri kuona kubatwa kwatiri kuitwa namambo hakuna kunaka. Kana tiri padare tikati titi chino, anoti hachisi izvo. Anoda kureverera varanda. Chimwe chinhu ndechekuti haazi mambo. Ndinofunga kuti mose munoziva muridzi woushe, munhu anofanira kutonga. Tinomuziva, ndiwe muridzi wahwo. Rimwe jinda rakabva ragama. Dai uri murume taidai takubatidza kurwa umambo hwako, mwana wasekuru. Ini ndini ndiri kuda kurwa ushe hwangu, zvino ndashaya kuti ndodii. Nevanji akabva adavira. Hapana chinorema, isu tisu machinda makuru tinogona kumuuraya vanhu tivaudze chikonzero. Hapana chinomboitika. Iwe ndiwe unotaura semurume nevanji. Ngatikurumidze kumupfuudza tipe umambo kumuridzi wawo. Ndizumbani akadaro uyo. Ndingafare kwazvo ndikaburukira mune zvatiri kuda kuti tiite izvi. Ndinogona kuzokupai chipi nechipi chamunenge muchida. Ini hapana zvizhinji zvandinoda. Ndinoda pfumo rake chete. Ndikadzamara ndawana pfumo rake chete, ndagarika. Nekuti ndinofunga kuti simba riri mupfumo. Zumbani akati, ini ndinoda gano rake. Rwiriko akati, zvakanaka varume. Tikanga taburikira mune zvatiri kuda kuita. Tinoti nevanji pfumo, Zumbani gano, ini umambo. Varume ava vakawirirana kuti vaite izvi. Mushure mezvi vakabva vaparadzana. Vakaenda ndokutaurira vamwe vavaizivana navo. Hongu Tanganeropa akatiza nomwana wamambo, uya wakazoita mukadzi mudiki. Asi mushure mekugadzwa kwake umambo, akatuma nhume kunozivisa baba vomusikana. Baba wake zvakatomufadza kunzwa kuti mwana wake akatiza nemunhu ava mambo. Tanganeropa mumwe musi akaita bira guru kwazvo, achida kuti afare nemachinda ake. Vanhu vazhinji kwazvo vakakokwa kubira iri. Tezvara wake, baba womukadzi wake mudiki, akakokwawo kubira iri. Pabira apa pakabikwa hwawa husina akamboona. Nyama yakanga isingambotaurwi. Zviuru nezviuru zvavanhu zvakaungana muguta mamambo. Haazenge munhu akanga aripo. Pai pakanga pasina munhu. Munhu aitenga achashaya pokusvipira mate nepamusana pokuwanda kwavanhu. Kwaiti runotamba, runoridza mbira, runoridza ngoma. Musha wose rakanga riri zhowe zhowe nevanhu. Rufaro rwaivapo musi uyu harutaurwi. Vanhu zvavainguno kufara kudai, pane vamwe vakanga vachifara zvakanyanya pamusana pokuti zuva iri ndiro ravakanga vakamirira kupedzisa mushando wavo. Muri kuona vakomana, iri ndiro zuva ratatowana. Nhasi mambo akafaranuka. Hapana chaanombofunga nesu. Zumbani akabva apindurwa nanevanji. Hongu rakanaka, asi pamanyore evanhu. Tikaita zvatiri kuda kuti tishande, dzimwe nguva vanhu vangatipindukire. Dai tambomirira vaparara. Rwiriko akatsinhira zvakanga zvarewa nanevanji. Apo unoreva dai tambomira. Kuzoti bira rapera, vanhu vakaparara voenda kumisha yavo. Vakaenda vachifara nezvavakanga vaitirwa namambo wavo. Tezvara waTanganeropa haana kuenda, akasara achimboonana nomukwasha wake. Vanhu vaparara ava madeko. Tanganeropa nemunin'ina wake
naTezvara vakaenda mumba nomukadzi wake mudiki kunotandara zvavo, vachinwa hwahwa nokudya marongo enyama. Ava vakadzi vakanga vari kumba kwomukadzi wake mukuru kwavakanga vachitandara zvavo. Vachinguno kufara kudaro, vakanzwa izwi richiti, "Tipindewo changamire." Rwiriko akavati, "Pindai." Nevanji naZumbani vakapinda vaine matemo avo. Mambo zvakamushamisa ndokubva abvunza, "Ko, muri kudei machinda angu?" Zumbani akabva amhanya ndokutora pfumo ratanga neropa rakanga rakazendekwa kumadziro ndokuti, "Tinoda umambo hwawakaba." Asati apindura akabva arinzi pfumo napambabvu iro ndokubva apunzikira pasi. Tezvara akati achiridza mhere akabva arinzi iro demo naRwiriko mukuru ndokubva achema. Tanga neropa semunhu aiva nesimba akaedza kuti amuke ndokubva aona demo raRwiriko ratsvuka ropa ava kuda kuti achinopedzesa Tezvara wake ndokubva apunzikira pasi neshungu. Vakadzi vakanzwa yava mheremhere ndokubva vauya vachimhanya vakabata makano pamwe chete nevamwe varume vakanga vari pedyo. Machinda aya zvaakaona kuti zvaipa akatanga kutiza, asi hapana zvavakagona kuita. Vakabva vasangana navakadzi vatanga neropa nevana vake navamwe varume vakanga vanzwa mheremhere ndokubva vavauraya. Munin'ina wake Rwiriko havana kumuona, akanga atiza kuti anotora shamwari dzake kuti dzizomubatsira. Vakapinda mumba vakawana Tezvara afa. Tanga neropa akanga ongotakwaira. Zvavakamuona vakafunga kuti afa, asi vachingoshena kudaro, Tanga neropa akasimudza musoro ndokutanga kuchema, "Amaiwe, amaiwe, ndofa zvangu. Yowe, yowe, mwana wangu. Mwana wamai wandiuraya. Mwana ini wandakarera. Nhasi ndiwe wondiparadza. Ndofa nepfumo rawakandirera. Umambo hwangu nhasi hwapera, sokuparara kwaita vebira. Mai, mai, Akabva afa achichema kudaro. Achangofa, Rwiriko akabva asvika nehondo yavanhu ndokusvikouraya varume vakanga vauraya shamwari dzake, vana Zumbani naNevanji nevana vose vakomana vatanga neropa. Kusiya kwevavo vakatiza pavakamuona ouya. Chimwe chana chatanga neropa chakahwanda kuseri kwesasa nepfumo remukoma wacho mumaoko nekuti chakadzivirirwa. Akatora vakadzi vatanga neropa kuti achinyatsovauraya, akatanga nomukadzi mudiki. Pashure ndokubva atora mukuru. Mukadzi mukuru akatanga kuchema, "Chokwadi Rwiriko, wobva wauraya ini mai vako vakakurera. Ndakakutadzirei. Ndozvinonzi kurera nhiriri mumurara, mangwana inofuma yokuruma. Ko, hazvinei, uraya zvako. Ndichigarirei wauraya vana vangu?" Vakarinzi pfumo iro. Maiwe, moyo chena unobayisa. Chikomana chiya chakanga chahwanda kuseri kwesasa, zvachakanzwa kuchema kwaamai vacho, chakauya chichimhanya ndokusvikobaya Rwiriko nokumusana nepfumo ndokubva aparuma pasi nemuromo, icho ndokutiza. Shamwari dzaRwiriko dzakadochitsvaga asi hadzina kuchiona, chakanga chatiza. Ava vanhu, Rwiriko, Nevanji naZumbani, vakafa pamusana peruchiva. Havana kuwana zvavaida kuwana, vakafira mafufu segonzo. Vakawana mubayiro weruchiva pamusana pekuda kutevera mugwara ramambo wavo Ndyire, anova ndiye aiva dzinde roruchiva rwakasakisa kuti kuve namatambudziko nekufa kwevanhu kwataona. Vamwe vanoti zvakafa Tanga neropa, pfumo rake rakatorwa nerimwe jinda. Vamwe vanoti rakatorwa nemwana wake uya akauraya Rwiriko. Vamwe vanoti akavigwa nepfumo rake, nokuti vaingoti
ada kuti aridzure, obva abuda ropa mumino. Pamusana pamashiripiti aya vakabva variti pfumo reropa. Ava vanhu vanoti kubvira musi wafa Tanganeropa ndo musi wakabva waparara umambo hwake. Nyika ino ikatanga zvakare kuita madzishe akawanda. Tanganeropa paakafa akaenda nezvinhu zvizhinji kwazvo. Akaenda neungwaru hwake, nesimba rake, nerunako rwake. Asi pana zvose zvatataura, akaenda nechipako cheupfumi, nekuti haana kunga achiratidza mumwe munhu. Chiri muno chakamirira munhu ane mhanza yakanaka. Zvapera. Ndatenda nekuteerera kwenyu.